It has been confirmed that Blessed Geza is the man of the moment. Tichiona recent bombings akaitika aiwa premises ezvigananda vana kukino chivayo vana Tagwire and the likes. Panguva ino Bombshell Geza obuda in his latest address ayo yatoona kuti aiwa at 8:30 yesterday Bombshell Geza obuda achikonfirma achiti ndo game yedu. Sana bina mashuka mdaitoka pana Bombshell Geza todi bo subscribe or like on the bell icon. Bombshell Geza anouya achideliver izi signal anobuda pahendo pake official hendo anyora akati the signal. Bombshell Geza anobuda achitsanangura achiti vakomana ve the ruling party ZANU-PF ivo vari kudaidzwa panguva ino vachidzizvigananda arikuya achivaudza achiti sikai hunhu hwenyu aiwa nyika yatambura. Now as you have seen kuti we have started our thing achiti ndo game yedu. He is warning the ruling party ZANU-PF aiwa nezvigananda zvayo kuti vasiye hunhu hwavo achiti ndo kutanga kudeliverwa kwethe signal from now until the 31st ari kuti ndo zvichange zvichiitika. Bombshell Geza anoendera mberi achitaura mashoko achiti everyone uye neuwando hwenyu tidelive tipedzise the signal. Vakomana ve the ruling party ZANU-PF ivo vari kutsanangurwa vachidze zvigananda panguva inoyi ari kuya achivaudza achiti ndo patoda kubva tavapedzisa vainde vese. Vanhu havasi kuziva kuti zvichange zvichifamba sei but vachiona kuti the signal iri kutogona Bombshell Geza yakatanga kuitika tichiona kuti aiwa yesterday vanhu vachibuka vachiona aiwa pamapremises aiwa ari kunzi zvigananda aiwa pane mabombings mota dzavange vashandisa aiwa dzakapisiwa panguva ino zvabva zvasvikopa direct signal yekuti Bombshell Geza asi kuita zvekutamba. Everyone ari kuita kufara tikatarisa pavidheo raabva kuposta rakanzi the signal. Even in the comment section people they are alulating, people they are praising. Vari kuya vachiti Geza is the man of the moment. Vamwe they seized his powers vachiti Bombshell Geza iwe ungaitei iwe uri ndo hiding. Bombshell Geza ungazitiitirei iwe panguva ine wakatiza. But panguva ine vanhu vachiona zvinhu zvakadai zvichiitika vakutanga kuti aiwa Bombshell Geza anenge anitori neplan, anenge atori nezvikunun'unu zvaakaronga. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn the bell icon.